pane chiitiko choshamisa vanhu over the weekend choonekwa kunzi memba yebato reZANU-PF Taurai Kandishaya anova ZANU-PF Youth League National Deputy Commissar panguva inoonekwa aiwa achigara pasi achiva nehurukuro aiwa naThe popular musician Winky D anozivikanwa kunzi Winky D haadi zvisina basa, haadi zvecorruption kana zvekubirira sezvimwe zvaimboonekwa mumhanzi yaimboimba achiva achitukirira the ruling party ZANU-PF. Sarapinda mashoko ashamisa vanhu kuchionekwa kunzi nhengo yebato yeZANU-PF ichigara pasi naWinky D zvashamisa vanhu. Don't subscribe or like it on the bell icon. Timina Baindo asindi shoko anoposta this picture ramuri kuona iri obuda nyora achiti in a historic moment of unity and collaboration, ZANU-PF Youth League National Deputy Commissar Comrade Kandishaya sat down with musician icon Winky D in Bulawayo. Their groundbreaking conversation symbolizes ZANU-PF's commitment to inclusivity and its role as a bridge builder for Zimbabwe's diverse communities. This meeting proves that ZANU-PF is indeed a friend to all, embracing dialogue and fostering understanding while standing firm against division and strife. Ndo mashoko anobuda nyoko panapa nasindi shoko chinokuwa kunzi aiwa vanhu vakavhunduka vachiona Winky D panguva ino achiva nemeeting naTaurai Kandishaya panguva ino zvinyatsonekwa kunzi Winky D kana kuti ZANU-PF aminoti yarongei naWinky D panguva ino kuchionekwa kunzi Winky D mukatarisa makore achangopfuura iwaya marecent years anoonekwa kunzi matracks ake mangu mazhinji akaimba aiwa mamwe atozosvika pakubhaniwa nokuda kwokunzi aonekwa kunzi aexposa bato riri kutonganwa the ruling party ZANU-PF. Votudzai mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pera comment section medu mafunguro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.